amene kuti munowaziva MMTZ ine andivaziva. Asi kana wawaziva wovachenjerere imbavha MMTZ vanoba. Kana cameraman wavaona tiratidze face yavo. Varimo vaburitse paskrini ava tivaone. Hatisi kuda zvinhu zvakadaro. Chechi haisi bhawa, chechi imba yaMwari. Zvino simba iroro unoriwana kupi panhamo pasi pekumba kwenyu. Vanhu vari kushingaira kutsvaga chikafu. The church worked very hard kuti zvifambe zvakanaka panhamo ipapo. Iwo ndopaunotora mari chikafu chiri panhamo wakunotengesa muruzevha. Hadzita ngofunga kuti hazvina problem kuti nditengese. Zvinoita izvozvo. Zvinoita izvozvo. Hatisi kuda zvinhu zvakadaro. Kana mavaona MMTZ saifesi yava tivaone. Ngavachinje unhu hwavo because akasike kutanga vachiba. Saka tikuzvita akasike kutanga. Dai vakazvita ka1 vakarega kubata irega kuzvita. Tinoda kuzvita kuti vanyadziswe nemavhesi futa kuvhura vhesi yacho. Pamwe vanoti apostle vane system yokunyadzisa vanhu. Handina system iyoyo. Fambira chimwe chete. Harisi bhawa rine. This is the house of God. Ava MMTZ. Shanduka MMTZ mite zvakanaka. We expect you to kana maya kuchechi muri kuzodzidza shoko raMwari. Kwete kuita zvamuri kuita izvi. 1 Timothy chapter 5.